Ndadzamirwa nerudo zvekuda wazadzisa moyo nemufaro wavharisa mutambo ungavepo muhana kana pfungwa werudo ribude rinyure chishuwo chimwe ndikude ndikuratidze iwe kuti ndoda Chenero gacho hamuna zvamati maona kutonzoka kunyarira kekutaradzana musati maona pane vaona wow Shamane choice.
Zvino zvatoita manje kana akasvika achagoni kuramba takagara. Handiti here? Hava vana basa. Asi uyo ari kuuya manje paanosvika hapana munhu achakwanisa kuramba akagara. Vemajera sagara. Waya kuzofara kana asvika apo tinosimuka kuratidza kumuremekedza tobva tagara pasi. Right, yanguva yabride wedu ima musikuona zvandiona pana Wallace. Devo aita. Apa ndo kupasa baby. Oh. Wanafamba pa red carpet. A helper, a companion. Ndiye wekutanga kuudza zvikukunetsa. Is your flesh. Strength yake is strength yenyu because she is your flesh. Inyama yenyu. Saka panyama yenyu unova patient nenyama yako. Unoda nyama yako. Unova patient nayo. Kana ikarwadziwa. Hakuna musoro paunoti makumbo nokuti arwadziwa musoro wangu ngoti tambosanotungamira. Zvinofambidzana pamwe chete. Parwadziwa nechimwe, chimwe chinomirira chimwe. Regai nditi pamuri ipapo, learn to be patient with these vessels.
Peter anoti varume ivai nemoyo murefu muchiitira madzimai enyu muchiziva kuti mawika vessels, muchiziva kuti midziyo ine utera. Varume vazhinji havagone, but pamuchabatanidzwa muchiita chinhu chimwe, chinhu chandinotanga kuti muite muumba menyu chinhu ichi ndechekuestablisha marriage yenyu pafoundation yaMwari. Establish your marriage pafoundation yaMwari. Mwari ngave munhu wechitatu kuseri kwemudzimai wenyu. Mashiya naye muri vaviri, tangai mashiya nomusiki musati mashiya navamwe vose. Chechipiri, love kuna baba ngaiflowe kuya kuna mai. Naivo amai ngavazviisewo pasi pababa vavo, nokuti vanenge vatoo baba, ngavazviise pasi pamurume wake. Submission kumadzimai inonetsa, ndosaka vachidzi vasubmit inonetsa. But mukadzi kana uchida kubata murume wako, chekutanga tanga wadawo zvaanoda. Kana achida bhora iwe usingarifarire wotoadjusta, wototanga kurifarira. Ndakanzwa mumwe achishema achiti bhora iro riri ratoparadza imba yangu, attention yese yakubhora kudarika inini. Haasi kuti achifambe, haasi kuti achi, but attention inopiwa kubhora inogona kudarika inopiwa kumudzimai. Zvokuti mudzimai unopedzisira wakuita shanje nesoka yababa. Zvino mudzimai akangwarawo unopindawo mujezi imomo ogarawo parutivi ipapo. Mukadaro zvinokuitirai zvakanaka. Ndinokukurudzirai nekusimbisai kuti ivai chinhu chimwe chete, ivai munhu mumwe chete. Communication yakakosha pamarriage. Hamuchaiti madecision enyu moga, havachaiti madecision avo oga. Uye kana muine pamai consultant, muine machief consultants anokupai wisdom, hautaure kumudzimai wako uchiti ndanzina nhingi tidai mumba menyu. Hazviitwi izvozvo. Mukadzi hauye uchiti ndanzina nhingi tidai. Rogeranai zvinhu zvenyu pamwe chete. Communicatai. Ndafunga kudai shamwari, uri kuzviona sei? Izvi hazviite. Wangati tiri pakati. Nokuti pakuleka communication munosimudza anonzi masuspicion. Lack of communication inoraise masuspicion. Pakazoonekwa message yowakadzidza naye kare angoti hai mai wezvangu, mai wezvangu, zvinonzi ndo yacho chaiyo chaiyo. Musapa mukana kune wakaipa. Muri vaviri ndimi mune yese. Commitment inodiwa, adjustment inodiwa, kufuratira dzimwe shamwari kunotodiwa kuprotecta marriage yako. Kufuratira zvimwe kunodiwa uchinamatira nomudzimai wako. Zvinonzi vaviri vachasiya vabereki vavo. Iyoyoyo ndo burden ine vazhinji. Many people cannot divorce themselves from their parents. But kana wakuda kugara marriage yakanaka, nokuti uyu paanodawo kusununguka mudzimai wenyu achiona amwene vake varimo, zvinogona kumuremera. Chero ukatoda kuti umuberekewo mukadzi wako,
tezvara varimo mukati anogona kuti aiwa ndimurutse, but ane nguvawo dzaanogona kuti umbomuberekawo muchimbofambawo muri mese. Kuna zvakawanda zviripo pakunge muri mese maseparata madivorce. Ndosaka rati a man, harati a boy, rati a man shall live. Saka kuno kuti atotarisira maturity of a man. We are now becoming a man. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Mukadzi aroho. Chero akatadza sei mukadzi aroho. Hatisati ndakaona munhu anorova nyama yake. Hatisati ndakaona kunze kwebenzi chete. Ndora ndakaona rinozvicheka-cheka richizvipara-para. Ende rinowanzozvipara kana mwedzi wamutete. Ukaona uri wamukadzi ziva kuti pane zvaakuitika. Eidha mweya wako washanyirwa nemwedzi mutete kana kuti nyama yako. Naiye mukadzi, murume haabikwi namafuta anopisa, haagadzirirwe kumuudzwa nemafuta anopisa nemvura inopisa. Chero mukanetsana, mukadzi zvizive kuti murume haagadziriswe nekuda kwekudirwa mvura dzinopisa. Right? Zvitori nani upfugame unamati. Namatira naye, dana naye. Marriage yenyu inosvika kurefu. Ndinokumbirawo marings. Thank you. Ndinokumbira kuti musimuke ndinamati. Ndinopafadza marings aya. Baba, ndinokutendai nekuda kwemhete idzi. Ndinokutendai nechiratidzo chesungano chatakupinda. Ndiri kuropafadza mhete idzi uye mucherechedzo uchagara kwamakore kwerudo nokuvimbika kwevaviri ava. Ndinokutendai manheru ano. Zita renyu rikudzwe mumwanakomana Jesu Kristu. Amen. Ndinotenda. Nakubira murume atoreri. Alright, nchatanga nomurume. Tichapinda pakuchinjana kwemhete somucherechedzo nechiratidzo cherudo. Mukatarira mhete dzavo hadzina padzakajoinwa napo. Uri mucherechedzo wekuti rudo runoramba ruchitenderera rusingazogumi. Haruna parinoonekwa pari kutangira, hapana pari kugumira. So ndichakumbira groom atedzere mashoko aya andiri kutaura. Kana achinge apedza ndichamutenderawo ozotaurawo mashoko ake ari pamwoyo wake. Ndoda kuti mutedzere mashure mangu. Uchiti Shamiso, I give you this ring as a symbol of my vow. With all that I am and with all that I have, I promise to be your faithful and your loving husband. And I will honor you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
God is my witness. Amen. So takuda kunzwa kubva kuna iye mukomana wacho kuti ari kunzwawo sei. Anozoti pai ndakapiwa mashoko kapai toda kuti timbonzwa iye achitaurawo zvichibvawo pamwoyo wake achipfekedza mudzimai wake mhete. Ndinongoti newe Shamiso wangu mhete iyi naiwe inosymboliza rudo rwedu nebhondi yedu nemhuri yedu tigove tinobatana samana nekusingaperi. Amen. Tinoenda kurunza. Tinotenda tipe mudzimai mhete. Alright. Saka ndichakumbira musikana atedzere mashoko aya. I give you this ring. I give you this ring as a symbol of my vow. As a symbol of my vow. And with all that I am. And with all that I am. And all that I have. And all that I have. I promise to be your faithful. I promise to be your faithful. And a loving wife. And loving wife. And I honor. And I honor. And I honor you. And I honor you. In the name of the Father. In the name of the Father. And of the Son. And of the Son. And of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. God is my witness. Kasira msikana kuti pfekedzewo komana wake mhete achitaurawo mashoko, kuperekedza mhete yake nemashoko. Wallace Nyaganga, Ishakuda, with all that I am and everything that I have. Sikuti sokwataita, Ichada FIFA. And ensure that I am at the level. As a symbol of our life and of our family. Wow, murunemeterwa. Tinotenda ndokumbira kuti mupfugame. Ndokumbira anobatira umaiki ndivana matiri. Baba muzita raJesu, ndinoropafadza wanano iyi, ndinotaura nyasha, ndinodeclare blessing, ndinodeclare multiplication, ndinodeclare glory yenyu Mwari. Ivafukidze vana ava, ndiri kudeclare nyasha, simba richavamonera rokukunda muupenyu hwavo. Ndinodeclare ropafadzo pamusoro pavo, pamarriage yavo. Ndotaura nyasha, ndotaura utano, ndotaura simba. Baba ndakunamatai, ndaropafadza zita renyu kubudikidza nomwanakomana wanano iyi. Ngaisimudzire zita renyu, ngaikudze zita renyu Mwari. Chinhu chamavamba nokutanga ndi Kristu, ndiri kukutendai nokuropafadza muri iyi. Ndiri kunamata muzita raBaba neremwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya. Tite murunemeterwa. Tite murunemeterwa, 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 murunemeterwa. Bro, pombo iwe kama pfekedzwa mhete. Nhasi ndinodeclare Wallace naShamiso, murume nomukadzi, pamurayiro waMwari napamurayiro wenyika,
Murunemeterwa. Tinotenda. Zvino kana padai hanguva inenge yatopera. Toda kuti Chikomba chigamuchire mwenga atanga verify kuti ndiye here kana kuti Chikomba ngachigamuchire mwenga. Chikomba ngachigamuchire mwenga. Nyatsotarisa. Don't you kiss the bride. Mukunemeterwa kuna Mwari. Chikomba uri kufarira mwenga. Tinotenda. Regai ndi all right. Thank you. Alright, toda kuti vasaine zvitupa zvavo. Alright, ndokupira kuti masimuke muchana. Ndokugadzira mutori mafoto sacho. Wallace. Ah, wonderful. Tuishire Mwari maoko anogona nguva inondoisira kunasa chigaro. Right. Thank you so much, Pastor Ben. It was worth the wait. Anditika zvaita zvabatsira totenda Emirates. Maita ende kusaina because mazano zviro zvavanhu vangowirirana chisainirana. Zvozodisa mangwana. Vasainirana akanaka acharamba. Shana apa madzimai ameno mwana kubata. Yabva yaiswa FIFA yabva yaiswa pamavhaus handitei mazose hake Arsenal akachikaita kana Arsenal pane kakiti karipo kachakupai kanenge BP nechirecheve ukatsindana kuArsenal. I think you need Arsenal support.
I shared to my profile and Thank you so much. you don't have. You didn't have the link. Let's put a link. Let me send another link for you. I invited someone. I sent the link on there. Asingadaridzi 2 minutes. Vanhu vanokurava mavhidhiyo vari pari pasiteredzi kuti tikabva takakutaura inokura 2 minutes handiti vachivakuona maedzi dzakanaka vachiri vana vadiki havana umurowo hwakareba hwakada kutaura nezvavo handiti okumbira vanatezvara vedu varepresentative waNyamuchengwa auye nekukurumidza because pane moment uda kukeptika mumakameramen handinoona zvakaita hatizoti takaiwana futi saka ukanonotsa iwewo uchakanganisa mapikicha handiti saka vanatezvara vedu vaimutange kutaura kuti vekwaNyamuchengwa vachingopedza vekwaNyaganga vobva vauya pano vachipedza auko tennis ozoya kuno kumberi. Ndikuinvite futhi. You're invited. Shamwari dziri pano kwedu kwaNyamuchengwa vanamai vangu vari pano nokuremekedzai ndatenda Mwari zvandaitirwa nemwanasikana wangu Shamiso dangwe rangu atidadisa atisaba neimwe level yepamusoro-soro pakutenda kuti atevera nzira chaiyo haana kupoya mumba asi abuda mumba siaoneka vakubuda tikapurisa tikudako mwana ingotenda zvakare kuti mwana udaro zvakanaka ati giro mwana mukomana mumba Wallace ngotendawo zvakanaka kuti Mwari akutungamire zvakanaka kaonaya kumba Wallace hausikuda kumba kwatezvara uya kumba kwababa naamai uya kuzomba baba naamai ika wakasununguka tinokutambira nemufaro mwana wataigirwa mwana wedu mukomana iwo mwana wangu Shambu wari kuenda kwaNyaganga unowarakidzawo apa kunotwa naamai kumba usvika utambirwa naamai nakuda variko Mwari vagoropafadza mbereki redu Mwari vagoropafadzai samukutanga So you can send me the link on WhatsApp. Wallace naShami vachiitira zvinofadza zuva renhasi mufananidzo weKwaNyaganga kuti dai nevari mumadennis kutoka tinovimba kuti case yavanhu vachitwira after us maswera sei tototi mangwanani ndokukata kusvika mangwana handi chisingaperi chinoshura takachitoda kutamba kusvika hamene kuti rini mukufara imomo munozokusvika kumagumo ndinongodawo kutendai hama vadikani mese mawana nguva mumashedhi zenyu amuinawo kuti munge muchifara nesu zuva reviri ndinotenda zvikuru mhuri dzese dzauya dzikabatana ndatirambei takadai pane zvese zvatichange tichiita tingove mhuri imwe tingove tinoramba tichibatana ndinokutendai zvakare nekuva pano pasina ini taingove tiri panene nguva yatini saka ndinongoti tinotenda maita basa machitadisa depasina imika kana nenodinesitoni pano ndinonzwa kutwara
tichitenda zvikuru nechiitiko chaitika. Saka ndichakumbirawo one achatipawo closing prayer. Chakumbirawo one. Cake. Closing prayer takapira cake. Ekas. Tenga closer. Aiwa. Vanatete chakumbira. Vanatete chakumbirai. Vanatete. Chakumbirai our newlyweds. Mutsike tite cake cutting. Tokumbira wakatete kwa Nyaganga. Nguva yatakusvika yave yekuti tichidya chidyo chinova chataunganira pano novakekeri chambomirira tete vamogadzira. Cameraman are good. The whole live stream of Saga. Vango is live stream. Chamuno Mongo is live stream. Yeah, Wi-Fi systems out in my computer. Reserva
At this time, Wallace Nyaganga. So Manguaino, Tichato Wallace, Agopo, Manate. Then after that, Shamiso Nyaganga. Wallace Nyaganga is okay. Nyamuchengwa.
vamwe nokuti pane tumakekes twatakaisa mumatebhos edu nokuti tinenge tambozvibatsira kana tichizoda rimwe tinozoona nezvaro tambopiwa closing prayer. So at this moment tichakumbirawo upiwa closing prayer. Tinamata kuna baba vari kudenga tinokutendai nenguva yakadai Kristu Mwari Baba iyo matipa zuva rinonzi nhasi mubatanidzwa Wallace naShami. Tinongotenda zvinoitwa nemicheto yekumusoro kudenga ndiwo rwendo rwatanga Kristu chivatungamirirai. Tinonamata Ishe Jehovha programu yakusvika kumagumo chitungamirai vachifamba mukati menyu tishaike panoita tsaona. Tinongonamata chivatungamirirai Ishe wamasimba. Tinozviisa zvese mukati memaoko enyu. Chengetedzai mhuri iyi Kristu. Tinonamata tichidzorera nekutenda zita nderenyu Baba, zita nderemwanakomana Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Saka nemunamato watapiwa iwowu, this shall be the end of our program. So tichamirirawo our newlyweds Mozoisa kunenge kusai mirende kuratidze change matangani panapa. unofana kuridza kurunde muridzo watanga kufamba vanhu vachinogara pasi. Tengeneza tarisaone kunaka kwaita Okay, vabereki tinopa kutenda tinopa rubidzo tichadzokorora zvakare zita ndivetoo Dennis Chidhakwa and I shall be your hosts. Can you please give me a round of applause? So tasanganiswa pano this wonderful ceremony patage tichiona Wallace naShamiso vachisitwa kusvitsa sere zvinova zvinhu zvinofadza kumunhu wese ari pano. Kana iwe uchiziva kuti izvi zvinhu izvi uchazoda kuti uzviitirwe, kana uchiziva kuti mwana wako uchazoda kuti azviitirwe, ndokumbira munhu rova mhururu nemutsi. So at this moment I would like to call upon Taflo. I think I just show my hand down but called Chan. Taflo, can you please come forward? Taflo. At the same time, our gift table is my left side. So Chakubira, what I need to do right now, Chakubira, Chala, which I say, what you say, Chakubira, on the left side. And I'm very sure that you will today. Just general peace. Ukafoya mwanzo wangu unipoteza. Ukapasa but kana usema hiyo kugofana sana. Sana ndicho naona kio sana naona si kazi kutambuja. Sana nipate hapo. Babe Mafeli kunatura panamo zizopiza kana habari kana kutoka na kujicho.
ndichakumbirawo kuvhunzira ndokumbirawo kamungotoa 5 pamemori vhesi mukatadza kunzi wavo ndinoza kuti kwatini moenda I think package but you can ask it sekuparidza kwamunoitaga ndinoziva neukuru hwamunawo kuti kwenyu mamemori vhesi Rombona kamfana tawani. Oh, sorry mfana 1 minute. Pane message pana tumani. This one answer. Kana kusina kwa kumbira uende pa gift table. That's what we need to complete. Balance on that. Amino means need to tolerate one machine. Tumisazo round. Lotangana Watoni Messi 3 Aba ndikupiro kwete apo tiri yesenyu tuwaziseni ndikupiro mari tichafamba futi tichifamba kudaso tichimira taflo takane show mazada utsiba nasi tikuda mari taflo ndeupi mari nditoro tichise yako asikara time saka ndichakumbira mari zeni tichada maziseni kanda kubvunza tichada maziseni boys down ili ndo boys rakana Wallace Nyaganga ili saka ndichakumbira ndiko kubvunza wani kubvunza checks patebhuru one question Makasiba baba amesiku zile wachukua na chena chikuja ngumu kwa kesho tuna asira kazi sasa nishakubuza ndio kuna hiyo ndio system na kabisa I'm not coming over this sasa I'll just for simple questions simple very simple how was it no matter so far no problem USB break USB universal serial box. Can you come again? You Can you come again? Universal serial box. Can you come again? No. So the movie it's a 10 years shit. Japo kirodi kuchikusimuka tufamba nini mjena kuchingona. What do I go now? I'm still in this topic. You marriage. You want to come here and say, you be here. I know Papa. Kana shida ukame kuroa. Kana mnaona mkoma Watanzania ni mali. Anashoma sana mutitira tobo zunza mubili mawe. Saka kwizi zama asenda pesa. Ndichiri kufanga ngozi manene nduru kutoina. Ano Papa. Gift yangu ilikuona usi wanapenda wanapoivuka saka natoa usi if I take this pen in my own hands it will be very good saka America chimira taplo tobo suzika tobo ndiye Taflo ndi DJ Taflo ndiye DJ oh saka baba universal siya I really need this. Okay, so for the meantime, I think we'll be waiting for Taflo. Shimira Taflo, nice. So I think DJ Lano was probably shot. Just no.
Takashinga papo violence. DJ chingoswagirao vana kuti simbozunga muviri nekuti ndinoona kuti yeguta vaina vanhu apa tikazopedzera chararanga mashekomaona manyatsotarisei kuti mukadzi nekuti muchademaiwayo unoziva zvakambodova bhaibheri jehovha vazopiwa mukadzi asiriye saka nokumira kunyatsotarisira kunyatsoonashuva mabiwa uende chaiyo nokumira kupondisanisirawo woguma kuti ndizvene chaizvo chaizvo saka at the moment DJ chakumira kuchazisa so pana perunzweni yacho zvinenge zviri ingori kasmuketi videography yacho because it's a mic He's a top floor again, which has on the line. Which has on the line. It has on the line. Shua, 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 oh Lord, inside. You're putting me down, the bush is like a chair. Shua, Shua, give them my name. I think I'll continue with my piece, but I just will find it in this. Sure, no sure. No way. Okay, so at this moment, I would like to put on our new US. Shamiso and Wallace. Wallace Nyaganga dancing. And it's short of our long time.
Phone yangu ni 5 minutes, itaiplan up. Don't wanna be away from you. I'm looking at your lover too. I'm hurting but I keep my cool. Don't buy a kind of issue. Don't make it by your body addiction. You're with the body's not your intention. Oh no, that is my prediction. Did I mention? Yeah. When you see me on the left, out of mind to the left. Why you want to put yourself? I swear that love is in the air. Wherever you go, you will find me there. Chimori says that I think
chakumbirwa baba nemwana musikana vatichabhunawo vakuperforma vichana nemwana wavo musikana tichakumbirwawo baba vemusikana baba vemusikana Torara mune. Wasitorara muno. Nyamuchengwa ari kufumbirwawo. Ndichaizviwe na quiz yangu tichimbo chakatedzi tedzi vanzi vabvokuda panze saka tinoda kuti mumbozi DJ kungotipewo bichani one chance vanhu vangozunguruka bichani chimbotipewo bichani nambotipewo muramita timbonakira vana muramita mudana timbotisirewo bichani vanhu vanenge vanyeisa kufubira takagadzirira DJ vachiti slow something Nyamuchengwa.
Uriao. Apa for Wallace?
Tinokutendai. Shani ni murumu wake. Yeah. Makorokoto. Gogo vane chipo chavo tichatanga nechipo chiri kubva kuna gogo. Mapiwa challenge guys. Gogo sangu. Gogo vane zvavanipa. Mesa andifunga kuti mungakunira gogo. Gogo nemukono wavo webhuru iyi vati ndinonzwa kufara nezvaitika kuna Shamiso na Wallace. Saka ndimo Gogo sangu. Gogo sangu. Gogo sangu. Gogo vashami. Ndo vatipo mukono webhuru iyi. Saka tinopa kutenda. Gogo sangu tinopa kutenda. Tinopa kutenda. Sasa
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. DJ, go upside. Netwa chain. Netwa rain. Ande ne rain. Ande ne rain. Ande ne rain ne straight. Wait. You're chain rain. Chain rain. We are Murai now. We are Punya Murai. We are Towers. Mama, Baba, Shamiso Nyaganga, wale shoma zaruda kutsipa. Sasa chapa kwa hilo tunaona baba. Sasa baba na menya. Baba na menya Shamiso. Kupata Shamiso na Wallace. Holiday for 3 days. Baba. Main Baba. Wallace. Chakubiro maina baba. Wallace. Aninga kangangwe. Maisha mwananitina. Masua kusi. Maile mwana kolera.
sekuru Nyaganga. Ndinofara nevana vangu vachatawo. Shamiso Wallace. Kuti $300 iyi. Vanangu garai zvakanaka. Chakumbiro ambuya na sekuru wa Nyamuchengwa. Ambuya na sekuru wa Nyamuchengwa. Haleluya. Maria baze kukwirisa ndikugugurwa ndakatorerwa hamani geta we. Sorry. Alright, chakumbiro mbuya na sekuru be kwa Nyaganga. Mbuya na sekuru be kwa Nyaganga.
tinotenda asi chibopai kuwaringa vari kudambishana futi aiwa saka alright sadzime yari kodi sadzime yari kodi ko vanga shida tsetino vanhu vanovashira tinotenda nechikwapei tinotenda zvikuru aiwa matenga yachiyazomatora mangwana chaitoende kudziyeni ekuru Nyamuchengwa vanodirwa kwasango saka tisu vana sango vari panapa ndisati ndataura ndaida kuti titaure mazitete angu ari pano uyai kuno kumberi umadzimai angu ari kuti ngawauye nevakaura vangu ngawauye nevakaura vangu nevazukuru vese ngawauye nanamai vangu vese ngawauye uyai muriwo ndite show off kushana netimu rangu randavai naro panapa
Away. That's never missing the home. That's never missing the home. Imuria was on the easy. That's not in. Okay. Right. No team young Gripana. Saka chanduda kutenda chemutanga ndautenda Mwari nechikumborero chemuchacho chataitirwa nevakuvashanire vaNyamuchengwa. Ndautenda tukuru tichikora kupedzawo muzukuru wedu Shami nemurume wake Wallace. Tichiti dai Mwari vangakuitire zvakanaka, murambe muchivanamata, murambe muchivada. Tudangoti mafaro ataona achiitwa panapa nhasi tingoona zvichiramba zvingokontinende nekumba kwenyu. Zvisangova zvongoti anomusure takapara, but kunongotanga tikuna kuti tikauya kumba kwenyu toona zvakatopetwa 10 times. Yeah. Saka ndautenda zvikuru nemhuriwo yekumaZnyaganga nezvavatiitira. Chechipiri tikakusimbidzira kuti vamuri kuona vari kumberi ava haisiriyo mhuri yeKwaSango yega. Maybe ava maybe is 1%. Takawanda kudarika ipapapo. Ende pane vakuru vamwe vasiku chibhuro yeKwaSango iri panapa. Ndipo muri kuiona vamwe vakagara pasi mbuya Sango. Mazitete angu 4 vari panapa. Mukuvaona ndo masiniya eKwaSango. Saka mukaona ivava simuka timu iro rasumuka iro muziva kuti Sango yadii tipe mhuri itsva iyoyi. Ndatenda. Kana pana anoziona first aid or anoziona zvekurapa pari kunzi pane munhu adonha tokumbirawo. Kana kuna anozviona tokumbirawo kuti umhanye pasina pari kunzi pane munhu adonha. Tokumbirawo kavanhu vakuru vaWallace vakabva amai vake tafara zvikuru sa zvaita zvikuru wedu. Saka tine zvatinazvo izvi ndizvozvo. Rega tiverenge matete 1 2 3 4 5 $50. Ipapo kuzvekare Shama akataura isana sekuru akati haana unyope haana unungu hada zvekurima stereo. Saka nekudaro isana sekuru tikupa 7 hectares kumacheke. Ndinetiboka babara. Alright, we like 2 minutes. Tete vane zvaroda kuti pawa kupinda mababa.
Tete bali zwa damu tikawa. I'm sorry. Ini mwanzo fano majenzi baya. Ai mambo ati, ai nota. Ibinda akafana unyolezele kutika chipoka ngara. Watu wengi wananyoleza kuzana. Saka tete hakuna gift inozvinonyadzisa. Pamabvisa ipo papo patoremekedzwa. Patokudzwa. I'm sorry. Utaura mazabara zema kana kana wafunda kwako. Unaenda kufunda kwako. Sio press. Ni magreta. Mungane wake. Ay, baba mana pakati. Baba mana pakati. Eh.
ADR 1291.